Ichokwadi here kuti kuchechi yeSabbath kunorambidzwa kugeza neSabbath nekuti baba vari kuti handigezi neSabbath handakazviverenga takutonzi tari vatadzi mukati mema. In the Bible hatina verse for Sabbath preparation iri muBible rinoti hakugezwe nemusi weSabbath. Kune bhuku rakanyorwa naMai White, Testimonies to the Church volume 6, right, page 355. Inoti, on Friday let the preparation for the Sabbath be completed. See that all your clothing is in readiness, and that all your cooking is done. Let the boots be blackened or polished, and the bath taken. Quotation yangoverengwa ikati yataura ikati baths should be taken on the preparation day. Saka if you bath on the Sabbath watotadza nemhaka yekuti instruction iri kuti gezai musi wechingani wechishanu musi wegadziriro, but havana kuzoinda kunotsvaka context kuti chii chaimboitika panguva what was obtained. Actually panguva yaMai White vanhu vaigona kugeza kamwe chete pavhiki mbiri. Saka kuuya kwakaita Mai White, she actually recommends kuti bath 3 times a week. Those are one to recommend. And it was very revolutionary. Panguva yavo nekuti it was not common to bath even once a week. Saka pavanototi at least 3 times. Saka rwetatu rwacho vanobva vazoti at least zvauri kunopinda muSabata next day geza musi wengani preparation day. Handi maSabata chete enge aine problem yekugeza handitika watendi wose negeneral citizens nyaya yekugeza iyoyo once in 2 weeks yekenge iri very common zvekuti vanopinda cheche nemusi weSondo waishandisa Sabbath since wasingachengete Sabbath Saturday waishandisa Saturday as their day yekugeza kuzoenda kuchechi musi weSondo. Saka maSabbath omanje aishandise chini Friday kugeza kuti mangwana wangodini waende kuchechi. Saka chiona kuti paitsvagwa mahosi nemadhiramu nechinyi kutsvaga mvura yekuti vanhu vachizodini wachizogeza. And warare kunti kugeza kwatiri rareruka kuti unotora katauro kako sipo wopinda mushawo wodini. It was a job and a half. Saka context iri kuti panguva iyo vanhu vaigona kugeza kamwe pavhiki mbiri kana kusatogeza zvamuchose. Ende kugeza kwacho raitova basa. Ende Mai White panguva iyo mukatarira quotations avo enyaya yekugeza vanorekomenda kuti bath at least 3 times in a week. Zvenguva iyoyo ende vakatova vari revolutionary. Vaitotaura zvinhu zvazvisinganzwisi kuti vanhu vaitoti vari kuda kumboti kudini katatu kesako, but imakanditeerera nhasi unogona kubva pamba usina kugeza. Tipei nhoroondo yevana weIsraeri tigokompea nanhasi handitika kuti zvii zvaitarisirwa naMwari kuvana weIsraeri and what was the situation at that time yatisinayo nhasi isusu panapa yakaitwa nevana weIsraeri. Kuna Patriarchs and Prophets page 409 inotiyo during the sojourn in the wilderness the kindling of fires upon the 7th day had been strictly prohibited. The prohibition was not to extend to the land of Canaan, where the severity of the climate would often render fires a necessity. But in the wilderness, fire was not needed for warmth. End of quote. Saka basically tikiswa pachena kuti parwendo rwokubva kuEgypt tichienda kuCanaan pane mimwe mitemo yaisangana neSabbath. Are you getting the point? Yatingati present truth yenguva iyo yekuti Mwari ari kuti ini ndini hiti yenyuka handivatumirirwa
negore raiprovida heat usiku maskati rairegulata heat kotonhorera manheru kodini koita moto kodziya zvakanaka. Saka during that period yekufamba iyoyeyo mai waiti vari kutiyo zvenge zviri unnecessary kuti kutungidzwe moto even kana chikafu chavo chaisaora. Are you getting the point? But hanzi wasvika kukena requirement yekuti hakuputswe moto ceased. Isu takangozvarwa tichingozwa kunzi moto haubatidzwi musi weSabata. Azvabasa kuti huni dzacho idzodzo dzepakemeeting dzatovapo dzinenge dzitoripo machisi iripo machisi aripo ende zvigubhu zvedu zvemvura zviripi nemakati edu ekudzisa mvura anenge aripo. But the issue yatakakura tiudzwa ndeyekuti hamukwenye moto. Actually madikoni ndakatomboitawo camp coordinator panyaunapa mapurisa edu madikoni choataura kuti chipindai mumusa pamunoona pane moto from Friday night munongosikodzima ende waitienda chokuti hamufundisi haatapedza izvo moto ese yadzima ende nhengo dzedziri panguva yakaoma because Friday night hakutodzima moto. Sabata hakubatidzwe moto. It was just a policy. Are you getting the point? Saka ndiri kuti nini mukaona nhengo dzecheche dzichiedza kurarama nekuti hatise moto hatidini pane kwavari kuzvitora and the pulpit nema-church fathers ndo vari kureinforce idea yekuti hakudini hakuiswe moto and hakugezwe. Are you getting the point? But ine ndoda kuti Mwari ngatiregerere kuziwa kuri progressive. Nguva yekuma-60s 70s 80s tichikura muchifundi chipinda shuwa ndoenge iri present truth. Ndozvataiziva mungati kondeme mungati dini but ndozvataiziva nguva iyoyeyo. But right now nekuerenga kuenda kuAndrews kuenda kuloma Linda kuenda kusolusi nekumwe kwese uko tazobvurwa maziso kuti aiwa. You get the point? Vese yatawerenga yemoto yai mai white Patrick and Prophets 409 yandawerenga ya iri kuti kusapfutsa moto yenge iri issue yemurenje chete. Economy yevana veIsraeri after renje that policy did not apply to them. It did not. Wasvika kuKenani it was not an issue. And kana chitenda kuti mai white ndo imwe source inotibatsira kunzwisa bhaibheri we should also regard that council yekuti aiwa kuningirikina nyaya yekupfutsa moto yenge iri problem yemurenje ende Mwari akadhirana nayo izvozvo. But after that it's not. But going back kuna zvitaurwa naNyati if kutsvaga huni nekutsvaga mvura Sabbath morning camp meeting iri laborious and is an issue, definitely they need to fall on the council ekuti aiwa munozoita new body wise yeah. Bad thing should not be a work and neither is kindling a little fire a sin even at camp meeting. It's not. From spiritual prophet's point of view, from theology point of view, it's not an issue. But it's a motive. It is an issue that we created as a tradition. Not that we are informed by theology. No, theology does not inform us that. Mukatondera paya pagomo reSinai mitemo ine gumi yakuda kupiwa. Vana veIsraeri vakatonzi gezai ndofunga katatu. I don't know how many days muchigeza kuti musangane nani naMwari. Hatigone kusangana naMwari tiine tsvina.